That is our point of motivation from Evangelist Traimo Muparinga. Munhu waMwari mamuka sei? Tamuka mukumatinashi. Aiwa tamuka kuri sei kumba? Aiwa kwakanaka. How to handle a loss, how to handle defeat. Yes. Zvinonetsa, yeah, but muupenyu kukundikana kukundwa zviriko. Yes. No starting point. Kuzvigamuchira kuti zviriko. Zvinonakidza inyaya dzatinotaura tichiseka kana zvaitika kune mumwe. But in life zvinosanganikwa nazvo. Whether in business you lose, whether in relationship you lose. Zvakawanda zvinosanganikwa nazvo kuti munhu anosvika paanokundikana. But some vasina kuti simbei kana kuti vasina imwe knowledge vanosvika pakuzviuraya nekuda kweloss. Some vanoita zvinhu zvasinganzwisiki kuti ko munhu aitire zvinhu izvi arwadziwa. Pain iyoyo inotomboda waine imwe information imwe knowledge yekuzoti kana zvisanganikwa nazvo ndinobuda sei muchinechi, ndino bounce back sei, because pamwe pacho mulife chandakadiscover ndechekuti you lose kwete nokuti haugone. Let's say kumasports, kumitambo you lose kwete nokuti haugone, but musuyu wakurirwa neari kugona kudarika magonero ako, saka zvinoita kukundwa neari kugonesesa iwo uchigona. Nepamwe pekuti munokundana mukusagona kwenyu mumofudza kuti awina, but mese muri kuloss, muri kulosing side. So timu dzemabhuza kana dzikagona sei dzikakundana ma6-0 adziuye kuPremier League because hatisi kugona. Mabhuza ndezveikoko chiligi chavo. Saka there are times yekuti loss irimo mulife, but imbotanga wamboongorora kuti ndaruza because handigonere kana kuti ndaluza chinechi nekuda kwekuti masystems anoita kuti unzi wagona waziva ari manipulated, maybe ari corrupt. There are times that unokukidzana nevakadzi kana kuti vasikana pakuita chimwe chinhu uri murume, then wanzi wakundikana also discover later kuti aiwa munhu acho aitomaka masystems acho aitongoda vakadzi ivavo. So at the end hauzvipe mhosva, zviri beyond your control. Saka panopamba kuti unokasika ungotambira maresults kuti ndakundwa sei hazviite, maybe wotosvika pakuzviuraya kana kunetsana nevanhu kana kudidi. Why? Because haunogara pasi ukaongorora kuti ndakundwa nokuti handigone here kana kuti ndakundwa nokuti handikunda wacho anotigonei kunyanya kudarika zvimwe zvandinozivawo mukugona kwangu. Saka when you understand loss nemaangles ari different kudaro, uchaona kuti you handle it better. Zvinokupa maybe kana wakundwa nokuti uyagonese unoitawo improvement, ndakarasika papi nekudini hauzvipe mhosva, because pazvinotangira ndiri pekuti kana ndakundwa so handazvandoziva, saka kudidi self judgment, kuzvijaja. Unenge wakuzvidzikisira to level yekuti unopedzisira wakuenda kuma extreme yekuti you need help. Mwanosvika pakurwara ukaenda even kumasports kunewo kuti anoda timu yake zvekuti kana yakundwa sadza haridyike mumba nevanhu inenge ngori rafu kubasa ndizvozvo. Why? Munhu asingagone kuunderstanda kuti law yekumasports sometimes you win, sometimes you lose. Pamwe pacho hamuluze nekuti hamugone, pamwe pacho maybe referee asirizvo kana kuti zvakawanda zviri involved. So there are times yekuti zviri beyond your control, there is no need yekuva neheadache nazvo. Why? Because iloss yauya but waprepare waita zvinhu zvese zviri proper in the right way, but wangosvikawo pakuti zvarambawo that way. Yes, ukaenda kubhuku reshoko raMwari Matthew chapter 4 verse 4 painotaura pamusoro pe the parable of the sower, inoti neimwe nguva hanzi the good seed. Mark 4 verse 8, good seed yakakandwawo pa good soil, imwe ikageminata ikaita 30%, imwe 60, imwe 100, yese igood. But categories nema yields acho amwe ari kuita 30, 60 and 100. Saka ye30 haisi bad seed, good seed pa good soil, but ndo yield yakwanisa kuproduce nekungoburitsa. So there are times yekuti you are doing things in a good way, in a better way, in the right way, but inyaya yekuti kune vangoendawo an extra mile. Saka at the end unenge uchitonzi wa loser, but you are not a loser as such, but uri munhu angokundwawo nema systems ari better than awashandisawo iwewe. But then the end of the day uzogona kuzvigamuchira kuti ndinotokundwa kune vanogona, loss iriko, and dzimwe nguva inongotangira pakuti maitiro andiri kuita haasiriwo kana kuti vandiri kuita nawo havana kundifarira pakudi. So life inodaro, but imwe challenge yandakaona pa loss kuti vanhu vanotokudii kana waruza than kuti iwewo unozviona sei waruza wacho. Why? Because zvafanira kuti munhu akakurova mbama muri kuseri muri 2 une pain yaunonzwa, but ukarohwa pane vanhu people say kuti azvamburu ndingasenga riko ranzi uzambuluke lo munyaka unyazonzwa kuti ndakuwadzwa, unonzwa ndakuwadzwa, but zvafanira nebhora kana bhora rine zurere. Scotland yorwa 1-0, ozonzwa panews kuti Scotland yazvambaradzwa.
unzonzi parohwa zvakanyanyanya i1-0 but kaweti kongoti yazvambaradzwa unozonzwa pakuvara munhu. Saka sometimes mazwi anotaurwa nevanhu after loss anogona kukudamage more than the loss yanga iri on the ground. Because pa 1-0 unoona kuti we can pull our socks guys todai tofambisa zvinhu, but kana iri zvambulukelo munyaka manje hatichasimuka ende hazvichabudi. Saka sometimes kutaura kwevanhu kuri more toxic pa loss than kuti iwo uanalyze uone loss yacho, because kune vanhu vachataura nokuti vagara vakakuvenga, because vakakuvenga haugone kwavari. That's real in life. Munhu akakumaka kana wakagona sei haugoni. Saka wagara utori ku losing side despite effort nekugona kwako. To make matters worse kuti kana watozoruza kwacho manje vasingakuvengi vatowana a platform yekunyatsika yekukushereredza nekukutuka. Saka sometimes pressure yekuti vanoti kudi can be more toxic and dangerous kana waluza. But kana wamachiwa mai unoziva kuti vanhu vanogara vanotaura, vanhu i-comment section vanotaura zvavanoda, but ndakundikana apa nekuda kwekuti handigone ere kana kuti wandiri kutamba naye atigonei kundidarika kana kuti kudii. Saka ukaanalyza zvinhu unobuda uine a better understanding nekugona kumira zvakanaka, nekuda kwekuti ukashayiwa izvozvo zvese izvozvo vanhu vakakushereredza vakati wakundwa nekudii, mangwana unoita chinhu chiri more dangerous to an extent yekuti unoluza more. Zvavafanira kuti timu yako yakundwa ushoredzwa utukwa nevanhu unosvika uchinja coach uchinja timu wodii. Why? Vanhu haunanyatsogara pasi woona kuti takundikana pa maybe ndakamboona rimwe day bhora rapera pakunzi man of the match ari ku losing team, and I was surprised. Zvinoita here kuti timu yakundwa but onzi munhu akipa wawo the man of the match. So ndakazodiscover kuti vanhu vaakugona kunyatsoongorora zvinhu kuti kukundwa havo but effort yaiswa apa nezvaitwa izvi munhu uyu anogona, munhu ari kuita zvinhu zvakanaka. So there are times yekuti you can be on the losing side, unogona kunge uri kuloss kwacho but you are doing the best and you are doing better. Saka ukateerera vanhu vari kutaura against you sometimes unonochinja strategy wobva wava worse than before. Wakakundwa nokuti waitrya but hauna kuzoona kuti waitrya. Saka pawashereredzwa nevanhu vakusvika wobva wachinja timu yese, uchinja strategy yese, wobva wagumbuka, wakushanda nekuda kutaura kwevanhu, hausi kushanda maringe. There is a loser and there is a winner. Izvozvo haugoni kuzvichinja, izvozvo hauzvichinji, zviriko yega. Inoda munhu ari muloss macho kumbogara pasi woongorora kuti yabuda nepapi, zvafamba sei, ndakundikana here kana kuti ndakundwa mukuzama nemukugona kwangu, kana kuti ndo zviripo kuti ndangokundwawo, kana kuti zviri kuita kuti ndinzi ndakundwa zvine masystems ari corrupt to an extent yekuti ndiri kutogona. Ndino kuti unenge uchitogona chinhu ka wotoenda painterview wotopasa, onzi chakufonera regera kufonerwa poshedzwa wakakunda nekuda kwokuti vari kutora vacho vagara vachida munhu iyeyo. Haugoni kuvabhita, masystems ari beyond your control. Kuvharwa mudhiri, kubirwa mudhiri zviriko sometimes zviri beyond your control. Wadhila nevanhu wawaifungidzira kuti vanhu vari transparent, vari open, vanhu vane integrity yakanaka, at the end wokunyudza. Haungatori tambo unozviuraya because you were doing the right thing. When waradzwa mapapers ezvinhu zvacho nemasystems awagara wanyatsotenda kuti zvinhu zviri right, at the end of the day unzi waruza. Tine malosi akawanda. Do you know kuti munhu aluza $200 anogona kuzviuraya, munhu aluza 10,000 regera kuzviuraya nyaya yekuendera loss. Because munhu anoti ndaparara handina kumwe kwandichaenda, but in life as long you are still alive loss haisi nyaya, kuluza upenyu hwako ndokune nyaya. But as long uripo, whether imari amount yakadii, you can still bounce back. Ukava ne good mindset, ukava ne strength, ukava nekutarisa zvinhu in a positive way, because wagara wakambotanga usina, wakaberekwa usina chinhu ichocho. Saka kana zvazowanika along the way, choluzika along the way, life goes on. Saka imwe challenge yatinayo ndeyekuti unohandla sei losi. Vanhu vanenge vachiti kudii kana kuti iwe ukazvitarisa kuti saka ndaparara kuno kumwe kwandichaenda hapana chimwe chinobuda, saka hapana, some they end up committing suicide. Because ndaluza basa iri, ndaluza project iri, ndopa pane life yangu, imba iyi yaparara, dzimba dzinoparara. I mean structure chaimba kutoparadzwa, kuswera waroja waimbo wa landlord. But kune vanhu vane strength yekuti they can still survive that thing and move on. But kune vanhu vekutoti akangoluza cabin chaichai hondo yacho hamuigoni. Why? Nekuda kwekuti haana kunyatsoongorora kuti ndo pane life yangu yese here, kana chinhu chandingangowana mu life macho I can still bounce back.
kuruza kuriko, vanhu vanoluza mari, vanhu vanoluza relationship. Munhu anoshanda kudiaspora otumira mari kuno kuti imba ngaivakwe, pachitorwa mafotos ekamba ke panext door, torwa mafotos emo munhu ari kuvaka Samuel, munhu paanozodzoka osvika pasina kana chinhu, avharwa nehama. Ilosi yekuti anogona kutozviuraya kuti makore ese aya ndichishanda, ndashandira izvi, munhu ndokubva andibitira this way, but izvozvo muupenyu zviri kuodi, you can still bounce back. Nyaya ndeyekungoti kungozvipa simba uye nekutsvaka nyasha dzaMwari kuti Mwari ndigoneseni, because kune zviri beyond your strength mulife. Kana waruza chake unopera simba zvekuti you need people who can stand with you, who can help you, vanokuunderstand a level yawawo. Why? Because ukashare, that's why you must have positive friends vakakusaraunda. Why? Nekuti kune imwe loss yekuti ukashare vanokusimudzira, vanokutakura, inokuuraya. Ipapa ndikupajamba kune losi inouraya munhu, kuuraya kufa chake, because pane pekuti ndo tsoro dzako, ndo maplans ako, ndo pawainvesta life yako yese, pomuka makwana pechinzi hapana. Unogona kusafa instantly, kudonha, unogona kurwara, unogona kuva neBP, unogona kuita stress, at the end wane zvimwe zvirwere, finally you die. Why? Because loss yakuita iri too much, iri too big. But watadza kungoshayawo vanomira newe dzimwe nguva, kana kuti iwo waiongorora in a different way, kana kuti paita vanhu vakushereredza, vakuseka. Palosi yega yega yowagara mulife, you got people who don't like you. Kune vanhu vanoshereredza, kune vanotaura zvavanoda, kune vanotaura zvavanofa, kune vanotokuti hauna kurongeka iwe wanga wakarongeka, hauna kukwana iwe wanga wakakwana, hauna discipline iwe wanga uri disciplined, but wangovharwa mutini. Tine vana vasikana kuti anogona kunge amitiswa, vanhu votojaja kuti hakusarongeka, kuswera chaga varume nekunedi. Maybe the guy waanga aronga naye chinhu ndiye anga aiwa economy wekuti akatoenda nemunhu kwatete vakadi, but achizova mind make ndikuda kuabhisa munhu. Saka moyo munhu haugona kuusecha. At the end of the day, munhu anotariswa nevanhu onzi idzi mvana, idzi swereredzwa, hapana, maofleya kudi. Mazwi iwayo ari more toxic, zvekuti unogona kuvhara, unogona kuzvinzwa yes uri munhu uri musociety, vanhu vanotaura, vanhu vakakuti off layer une mwana, shiwa zvinobohwa, zvinorwadza, but uri off layer. Iwewe chizvipa identity kuti ndiri munhu ane mwana wake, but I can still bounce back, I can do things in life. Why? Because malosa anenge iwayo ekudisappointwa marelationships ariko. But dzimwe nguva unenge une vabereki vanokuti hapana hapachagarika, zvinhu hazvichaita. At the end of the day washaya vamira newe, especially vehukama vakasamira newe, sometimes you feel kuti ndatoparara. Especially uri mwanasikana wamitiswa, dzoka pamba pataurwa rafu padi, unopedzera kuita masuicide. Vamwe vanhu vari kumira mastreet, matouchline, isuicide decision yaakatora after loss. Mumwe akaenda patouchline kuti akamitiswa ane mwana 1, kogoita ane vana 3 asi kuenda kutouchline. Why? Akawana vanhu vakataura naye, akagona kuanalyze kuti ndandiri marriage, but mumwe wangu akabhaiza nekudai, but hazvingandiite chifeve. I can still work for my kids. Saka loss inongodawo munhu ane positive mind, understand the life, kuti kujutwa kuriko, kuvharwa kuriko, kusagamuchirwa muupenyu kuriko, wakarongeka zvinogona kuramba, wainvesta unogona kunyura. But life goes on, Mwari vane nyasha, Mwari vanokurwira. Saka rimwe dambudziko nderekuti tine zvinhu zvatisingagone kudiscover, kudzidza kana kuziva, kana zvinhu zvingofamba zvakanaka pasina loss. Zvatinogona kudzidza nekuziva where there is loss. So loss pachai itoriwo a strategy, a plan or a platform yekuti pane panotangirwa. 2 Samuel chapter 9, mukomana ainzi Saul, the first king of Israel, baba vake vakarasa madhongi, ndokubva atumwa anotsvaka madhongi. Bible rinoti amashayiwa musango, ndopaakaenda kumba kwaProphet Samuel. He was anointed to become the first king of Israel. Kuti chakaita kuti umambo wake hudiscavike ilosi yakaitika mufamily. Baba vakaluza wealth, vakaluza madhongi, vakaluza zvipfuyo zvavo. Mwana paakateerera kuhendla nekudhila nelosi, because pamba pavo paiva nemushandi, baba vake vakatomuti tora muranda muende kunotsvaka madhongi. Anga ane right yekuti aiwa, kana uyo ari muranda wepano ari mushandi, ndo basa rake, ngaende kunotsvaka madhongi. But paakagona kuhendla losi yemumba mavo, he became the first king of Israel. Saka pamwe pacho tine a blame spirit yekungoti mudharangu dai anga akarongeka, dai ndine zvakati, dai mudharangu anga anemba, ndine imba yangu, dai mudharangu akaita zvakati. Vanhu vatiri kunongedzera kuti dai mudharangu, ini ndamudhara. Vafana vangu vachandinongedzera kuti wangu mudhara aingoblema mudhara wake. Iyo tinoita a generation in a blame spirit, pasina munhu ari kugona kuti losi yakavapo, but still we are here and we can do things. Ndakashaya munhu akandiendesa kuchikoro, iwe wakura, zvinotenderwa kuzviendesa futi. Uchazoona kuti pamwe pacho pauri kublema vanhu, iwewo wacho wagara uri kuside retype yevanhu vari kublema vacho. Saka mulosi mune zvimwe zvinhu zvinodiscoverwa, mulosi mune zvimwe zvinhu zvakanaka zvaunogona kusangana nazvo. Exodus 15:23, hanzi vachifamba vana veIsraeri vachienda kuKenani, vakasvika pane mvura yaivava painzi paMara.
so pavakanwa mvura yakavava ndokubva vachema kuna Moses. Mwari haana kunaisa mvura, Mwari haana kudirecta Moses kune another fresh dam or river, but chii chakaitika zvanzi Mwari vakangomuratidza a piece of wood ndokubva aikanda mvura ikatapira. What am I trying to say? Ndiri kuti izvo mvura payakavava vakacomplaina, but mukuvava ndoma mune love nefavor yaMwari. Kuvava inenge loss, iri papi favor? In a desert place chinhu chinonetsa kuwana imvura, especially yekunwa. Saka Mwari kuti apreserve mvura iyi yevana veIsraeri akaitendera kuvava. Why? Because kana yavava vese vachasvika nepairi havasi kuzoinwa, vachaiignore, vachaisiya vachaga iri better. Saka chakazoita kuti itapire, God was trying to prove to them kuti the only way to preserve water for you ndakaitendera kuvava kusvika masvika yozotapira. Saka kuvava loss ine kamwe kanhu kaunogona kuona, une zvimwe zvinhu zvaunogona relationship chaiyo. When you are on the loss or on the losing side business wise, kana kuti kubasa kana uchiishi, unogona kuzodiscover kuti munhu uyu adana neni adana nemari yangu, because zvinhu zvikangodzikira mbichana kana ukangomunyepera kuti adhiri arina kuzobuda naiyo unotoona akutobuda murelationship. Why? Because akapindira dhiri iroro. So there are times kuti tine vanhu vane matargets ekuti anoexpose when things are on the losing side. Tine vanhu vane mahidden agenda yekuti vakauya mulife mako as if they are real friends, but vaida mukana neimwe opportunity yaunogona kuvareisa kana imwe mari yaunogona kuvabatsira nayo. Zvinhu izvo zvikaita sekunge hazvipo, you see those people going out or moving away. Kureva kuti loss yaexpose mafake friends zvisingagone kuexpose when things are good. Kune zvinhu zvausingagone kudiscover nekuziva kana zvinhu zvakanaka. It's hard to build a next team for next week kana mawina than to build a team for next week kana maluza. Why? Because kana maluza mapiwa a room yekuti apa tinodai apa tinobaiza apa tinodai, kana mawina munongoti vakomana vakatamba last week ngavadzokorowe because ndewe win. Saka uchaona kuti pamunozoluza maushati why? Because loss ine zvainogadzira, inokupa imamwe maonero. You only discover fake friends in hard times, in losing times. Haugoni kuzvidiscover in good times because vanhu vanopretenda, vanhu vanogona manje. Kana zvinhu zvako zvichifamba, people will stand with you, people are always with you. Kana uri losing side, maybe they are the same people vanoenda futi kuna vamwe vanoti haana kurongeka manu, haana hazivi zvaanoita, dai akadai, yeti pazvaifamba zvakanaka ndo vari close to you. Saka loss pachayo in a negative side, but in a positive way for you to discover the real people who are for you and who are not against you. Saka life zvainoita ndeyekuti loss inoda kuti munhu agare pasi ambongorora, ndaluza sei, kusarongeka kwangu ere, kusagona kwangu ere, kana kuti zviriko zvekuti ndangoluzawo but I'm doing the better or the best. Saka munhu akangoti ndaluza sei, saka azvibude onzwa vanhu vachitoti hapana kwaunoenda una zvaunogona, suicide. Kana tikasava suicide, munhu anongopinda mudepression, anotanga kurwara, anotanga kurwadziwa, at the end upenyu hapasina, family yaita scatter. Why? Vanhu vatadza kuendla loss. You can, Bible rangu roti a righteous man who falls 7 times but always rise again. Kureva kuti ishoko riri kusimbisa motivation kuti kana wadonha kana zvinhu zvisina kufamba zvakanaka but hazvirevo kuti watoshata, you remain a righteous man who is falling. So falling does not define you but you rise. Saka kuda kuti mukudonha mako mune kumwe kusumuka kwaunofanira kuvavarira. Saka zviriko zvekuti munhu anodonha, zviriko zvekuti munhu anodzingwa pachinhu achitogona but vanongona kuti hatisi kufarira ibva pano. At the end woti ndadzingwa sei but ndinogona. Kose vasingaone kugona kwangu, variko vanhu vasingaone kugona kwako even uchigona. Izvo zvemulife zvitambire. Kune vanhu vasingaone kugona kwako even uchigona. In what motivates me, ndikafamba mastreets, I will meet people vamwe vari open enough vanokudza baba ndakateerera program yemusi wakati, you changed my life. Saka munhu ndikasangana naye akati hauna zvauri kuita, hauna chaunogona, zviri positive zvandiri kunzwawo zvinondisimbisa, zviri negative zvinotaura vamwe vanhu zviriko kuti handingafadze munhu wese but kuti dzimwe nguva kugona neni ndichitogona. Ukaenda kumusic, kune imwe music yekuti munhu anokuti amusaridzewo ninga agone but ukasvika kune vamwe vanenge vachiita kufa nekunakirwa nemusic yake. Zviriko izvozvo ukazviisa palevel yekuti munhu wese ngaadide because ndiri kugona, munhu ngaandifarire because ndogona chinhu, unozvikuvadza. Time yaunosangana nevanhu vasingakufarire iwe uchitogona kudaro unozwa sekunge hauchagona. Saka mulife zviriko kuti mukugona kwako some people are not happy. Kogoita vari dangerous ndewekuti mukusagona kwako some people vachamira newe vachiti uri kugona. They will spoil you. Why? You need people vane a neutral mindset, vanogona kukuonesa kuti izvi zvinokonzera loss. Nevamwe vari kuti uri losing side, uri loss ikoko,
wokuanalyzera nyaya yako kuti loss yako yabuda nepapa, next time you can improve this way. Saka life kukundikana kukundwa kuti zvinhu asi kufamba zvakanaka zviriko. But nyaya ndeyekuziva kuti ndine impact ipi chiri positive chinofanira kuencourage ndechekuziva kuti I'm doing the right thing, although chiri fruitful today, kana kuti ndiri kuita the right thing, but in this area ndakundikana. Ini I love, that's my opinion, I love and respect Honorable Sakupanya Scott. Scotland kana ikadyiwa ndine zvandotarisa besides loss yeteam. The man is not a loser. Why? Aisa impact in community. Why? Ane zvaintroduce some Premier League. Why? Ane life dzevanhu dzatransforma nekuchinja spele maplayers nekudini. I've seen because ndiri close to that side. Ndine zvandakaona ndiri close to that side. Unoziva this man is not a loser. Although the team is losing, maybe he needs people around him vanomuencourage this way. Kuti you are not a loser, team yakundwa because maybe yatamba ne better team today. But nyaya ndeyekuti ukashereredzwa nevanhu vanokataura zviri negative, you feel like kuti you are a loser when you are a champion. Ana go bujiwa asima loser. Ma champion, ba tena shamba to a place ema sports vemoza anatamuka wewe. I was in Norton weekend. When you saw the community in Norton, ya shape in a way yekuti people have become one because of football. They are doing great things in the community. So even more guns yakundwa bora. But the impact ya iswa munoton kuma sports, fana, kuchishi, ku employment nekdi. This is a good and a positive impact. Saka loss kuma sports I define Honorable Sakupanya. But people wasinga mfarire. Kuzodi. But that's not him. Him is a champion. He's a winner. Why? Bondine zvandinoona. Despite the team yakundwa, but professionalism iri kuteam Scotland. Zvinoitwa ma structures. This is good. We've been missing such things kuma sports edu. But munhu manje asingafarire team iyoyo anobva batanidza zvese. Havana zvavanogona, havana zvavanoziva, havana zvavari kuita. But life inoda kuti umbogara pasi, usati wavenga munhu, usati wavenga chinhu, usati wamboseka loss iripo. Because Caps was a better side yesterday. But izvozvo zvinogona kutospoila Caps yacho kuti tasimuka. Yet amuna kusumuka mangova better today. You also need to improve. Because munema a lot of areas amamchitokanganisa. Because you can also win by luck. Ma sports anodaro manje. Ma sports anodaro. You can do things by luck. Indomenda go ku police. Unogona kurowa eshenk bora rikuenda offside. Ronorova golf ball. Ronorova muti. Roto bounce pa green ropinda mugomba. Itonzi all in one. Kuna anowanzoita all in one nokuti is a professional stereka anogona kunyatsonangisa. But there are times that luck will always creep in. So luck I see strategy. Ingoro favor on that day. So there are times that day auna favor, waita sekunge wa loser because augone. That will not define you. But if anonzi ma supporter, abasi vanhu vanoanalyze chinhu zvakanaka. Ano vanhu vanonakirwa nezvinhu zvavo, zvavanoda zvifambise zvavanofunga. Saka coach, supporter kana commentator vane understanding is different. So there are times yekuti ukashanda nekuti Beira nditi uyo ana charogona, avazodi. You end up feel as if you are a failure when you are still a champion. Some life public opinion kazhinji gona understand what ndagara ndichivengwa ere, vanu ndida ere, ndagona ere, kana kuti even mukugona kwangu havasikuda. That way unoendla loss in a better way because loss pacha iri kumunhu wese. Vese vatino celebrate today somehow pani pavakaruza. Pani panoti kana chitara nhoroondo dzavo kuti project ndakamboitry ndaida license yekuti chinhu chibude ichi but chakatsikwa stereki makore akawanda chida kubudisa maybe chinhu changu ichi but hachina kubuda zvakanaka. So vane nhoroondo vanhu vazhinji. Sa challenge yatinayo ndeyekuti nhoroondo idzodzo mengu havana kushare nevanhu, havana kuenda kupublic. Kuti hama dzangu ndakatombokwereta mari, ndakatombogara mu1 room, ndakambodai. Saka kana munhu achampion ari kumusoro akasashare ma loss nema times trouble, anoita kuti create a generation inogona kuzviuraya kana zvinhu zvaramba. Why? Because vanofunga kuti iye kusvika kwesoko hapana chairamba. Vazhinji kune zvakaramba who are standing today. But kuri vakagona kuhandla loss kana kuti vakawana vanhu vanomira nawo kana vakahandla loss in a way yekuziva kuti public opinion but I'm still a champion and things will move right. So I just encourage Zimbabwe, I just encourage people, no matter the loss, continue to stand. Believe in yourself. Trust in God. You can still bounce back. Thank you so much. God bless you. Thank you so much. The comeback is always stronger than the setback. We appreciate Evangelist Tribal Paringa for the motivation for today. We get to do this again next week on Monday right here on Capital. Amen. We are taking charge. We are taking control.
Over the airways in Harare. Let's go. Capital